It seems like my citizens in Zimbabwe, they are now fed up with the regime. Not pane post yakatoka na Nelson Chamisa pahendo pake yatikaona kuti people they are now waiting for change. Vanonokerwa ni change munyika yeZimbabwe. Sara bila mashoko ambatokwa na advocate Nelson Chamisa pahendo pavo tinoona people they rated a lot to subscribe like what on the bell kuchipinda pahenda advocate Nelson Chamisa post this picture na muri kuona ironyera chiti time will tell. Tuna kuti within a space time less than 5 hours people around 360 reposted vanhu vashowa nemacomments vanapa tichipinda comment section people vanonyora vachiti good afternoon president, when the time is right him the Lord will make it happen, we keep on praying for deliverance, Nehemiah shall restore Jerusalem. Mwanopinda chiti good afternoon Mr. President, mwachiti time will tell kudi come 2028 mozoda kutanga kuita kunge muri serious but now makangoti kozwa ndemuwo mafunguro ake. Mwana yatara chiti time is coming and people need to wake up. Mwana yachiti let us go brother. Mwana yachiti time will tell. Mwana yachiti Mr. God is in it, you all play too much. These are some of the responses that people react, some negatively, some positively. People they are now waiting for change. Wachita kana nguva chingi yakwana God will do it. Change inopinda munyika yeZimbabwe. Mbutudza mafunguro enyu muri kudipa pamusoro pechitiko ichi. Pinda comment section medu, subscribe or like, turn on the bell icon.